Wikino Chivayo zvaendwa panguva inoi after aspotiwa ari kuMalawi. Vanhu vese zvabuda pachena kuti Wikino Chivayo panguva inoi aiwa anenge ava kubika general elections ari kuonekwa kunzi ari scheduled for 16 September 2025 munyika yeMalawi. Saka pena mashoko abuda panguva inoi vanhu vanyatso kufumura aiwa zvinhu zviri kuitika aiwa muSouthern Africa panguva inoi kuchionekwa kunzi influence yaWikino Chivayo pamwechete nemutungamiriri wenyika yeZimbabwe it is growing. Ndoda subscribe like on the bell icon. Topinda panapa pahendo The African panapa panobuda chipost Wikino Chivayo panapa na the president of Malawi obanyora chiti you know what this means or is a question mark. Vanhu vanozara macomment panapa mwobudanyira achiti Lazarus Chakwera, Your Excellency, careful, he doesn't eat you for dinner. Mwanopinda wachiti sataki yese akaibata kuti G. Achira Wikino Chivayo. Mwanopinda wachiti election results are now in his pocket. Mwanopinda wachiti election rigging activated. People of Malawi, you should be ready to defend your votes. Don't take the attitude of Zimbabweans. Mwanopinda wachiti power will never change hands through democratic will. Because elections still happen, but the outcome is already baked in by those political mercenaries polished in navy suits. Mere corrupt mortals seeding the investments to hell. Elections are now rigged. Lazarus Chakwera will win with a landslide victory. Mutumwa ende haafanire kuva nembonje. It means the election results have been finalized. Ndo mashoko ari kubuda panguva inoi pama 16 September 2025 general elections kuMalawi. Panapa vanhu vachibuda vanyatsobuda pachena vachiona Wikino Chivayo aiwa ana Lazarus Chakwera panguva inoi vanhu vakutoona kuti aiwa maelections ekuMalawi panguva ino hatichatobvunzi. Vanhu vekuMalawi chitomirira zvenyu kudefenda your own vote. Pena comment section medu mutize mafungiro enyu moti kudiva pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, turn on the bell icon.